Sekutaura kwamaita mati mudzimai wenyu ndichimbwido kwaZimunya. Titaurei kuti zvakatanga sei nekuzodzokera sei kuti muzovaka musha hondo yapera. Nguva yehondo parakadziswa poison ichirapiwa naGideon Mandiringa. Iye ndiye ega angane information yekuti muno muna comrade ari kurwara. Ndiye aindibikira. Ndiye aiuya nemvura yekugeza. Ndaichengetwa naComrade Chaka the professor. Anonzi Chimunda ndokunana Darwin. Iye aigara kunge kupambapo ini ndiri kunge kunoku. Aiuya achingoti wakunzwa zvakadini chiti hamusha. Saka inini nemaonero andakaita nguva yehondo. Ndakati uyu munhu ekauya anogona kundichengeta. Why? Ukaona munhu anondichengeta nguva yehondo ka tatiri padyo nekembi parowa training camp pane vavengi vanga varipo but iye haana kugona kuzviita. Ndo pandakatanga kuimba naye kuti uyu munhu anogona kudini, anogona kundichengeta. Ndo paakatumwa futi nana Catherine Garani wako member dzeChiefs. Kana makambonzwa kuti mugandai makamboitika hondo imwe yanga yakaipa yevasikana natungamira yanga aripo. I can't remember kuti VP vanga varipo here. Not by that time VP ndo wanga wa PC. Uyu anga afa uyu arohwa nechimbambaira George Mukuti. VP Dominic Chinenge. Kozvezvo vakunzi vachiwenga. Kuti vanga varipo here. Pakaitika vanga varipo. Pakaitika hondo yanga yakaipa. Vakatumwa kundotenga hembe dzomukati kwa Amtali. Noti Mutali atakutaura iko zvinezvi. Ndokubva paitika hondo vakauya nehembe vakananga kubhesi chaiko. Vakanika murungu akagurwa ichi chovhavha achiti zvino handi vanhu vakatrainwa ka. Kumberi kwavo kune nyoka yakamira yakadai kuti mirai kwamuri kuenda kwakaipa. Vakangoti nyoka iri mudondo. Ndokuramba vachifamba vachienda vakakutana nevari kupadiki diki. Vaifa kunge vakafira ipapo. Ndo pandakaona kuti uyu munhu uyu tinogona kuchengetana kusvika parufu. Kuzosvika ndizochata ndipuwe ringi yamunoona yandakapfeka iyi. Makamusiya mamudza kuti chii? Mapora makuenda chimbwidu makamusiya mamuti chii? Ndaida kutomutakura kuenda naye kuhondo. Zvikaina Stephen Chocha anova Gaston Chihuri. Ndiye akataura kuti Stephen Chocha naHappy Mairedza kana kuti Comrade Hama. Iko zvinezvi vari kwamakonde uku. After attack Grand River iri chimwe revenge. Vakataura kuti akanga mbeu munhu wekauya andi recruitment we. Munhu danana nemunhu we. Ngaachigara kuno mozoroorana kana nyika yatorwa. Ndo zvakaitika zveshuwa. Patakangosvika kudzepasi ndobva tatanga kungonyorerana. Vabereki vangu vachiuya ndichiti ndo munhu wandafunga kuti akuchengetei iwe up to now. But I have missed all my parents. Nyaka asisina saka tinongori nherera tu tiri kuchengetana zvedu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo aivakai manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo aivakai manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo aivakai manya dakabatesa.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kune vari kuona chirongwa chino chatiri kukupai. Chirongwa chinonzi The Forgotten Veterans. Chirongwa chiri kuteera mafootsteps ema-freedom fighters, vana Mujibha, vana Chimbwido, vabereki nevakasungirwa nezvematongerwo enyika kuti vasiyewo nhoroondo yavo kumhuri yeZimbabwe. Takakupai chirongwa chaComrade Kangembeu Kurima Kwaramba, apo pavaitaura vachitivo ndine munhu kana kuti Chimbwido akandichengeta Barbara mushure mekunge ndapiwa poison ndakararama. Nekudaro tati aiwaka regai timbononzwawo nhoroondo yemwanasikana iyeye Barbara kuti ushingi hwekuchengeta gandanga nekuurayiwa kwaitwa vanhu kana vachinge vazikanwa kunzi ndivo vari kuchengeta magandanga wakabva nekupi. Chirongwa chatinokupai, mungave muri vabereki, mungave muri Mujibha, mungave muri Chimbwido, mungave makasungirwa nezvematongerwo enyika, minoshuvirawo yekuti Zimbabwe inofanira kuziva basa ramakaita. Chirongwa chenyu tishedzei tigare pasi titaure. Iye zvinezvi regai titaure nemwanasikana KwaZimunya uko tinzwewo kuti basa rakaita munguva yehondo rakange rakamira sei. Amai, makadi zvinyi? Aiwa, tiri pedu. Handi mwana ndadzoka ka? Madzoka zvichwa ndaifunga kuti muri kunyepa. Handiti. Saka mandibikira chipa makanzwa ndiri kuda. Boze kaChimbwido handiti basa rakaranga kubikira maganda. Eka manzwa kuti gandanga riri kudzoka. Handiti ka. Aiwa, tinotenda. Ndoda kuti tidzokere KwaZimunya. Ndoda kutanga nemhuri yenyu. Mhuri yenyu yakamira sei amai? Takaberekwa mhuri yedu yakamira yakadai. Takaberekwa tiri 6. Wasikana 5. Mukomana 1. Alright. Mukomana ndiyanga ari kupedzisira. Wakasheka visawo. Ndini first born. Wamwese awaningina wangu awo. Wakasheka wakasiya wana. Vese vakasiya wana. Vese vari 5 awa? Vese vari 5 nehanzvadzi yenyu. Yakasheka futi. Zoti pawakasheka ipapo ndini ndakachengeta wana wacho waipoto chiuya panapa. Handiti ka? Alright. Pamahoride ese wange ato pano. Handiti. Alright. Toda kudzokera KwaZimunya ikoko. Zvematongerwo enyika zvanga zvakamira sei muchikura maZimunya? Zvematongerwo enyika zvakakura zvakadai. Kwakanga kune hondo. Hondo iyi taita edu zvokuvabikira. Taiti iwa imwe makomuredzi nguva yekubika yakwana. Vana Mujibha navamwe zvainzi chiende motora chikafu. Saka taipota tichibika tichienda nacho kupa makomuredzi ayo. Handiti. Pavakatanga kuuya makomuredzi muchiri kuparangarira? Pavakatanga kuuya. Kutanga kuuya kwedu. Kutanga kuuya KwaZimunya muchiziva kuti makomuredzi auya mabva mazonzi ana Chimbwido uyai kunotitaure vachikupai gwara rehondo. Wakauya 76. 76 ndopo wakatanga kuuya. Kubva tangoaona hedu chikungoita zvokutya itya. Tasikanyatsochinyabvisa tichinyatsofara. Kama hani mamanzwa kuti magandanga ane muswe, magandanga anodisappear. Ndizvozvo handiti. Vakatanga kuuya ndana Comrade. Takatanga kuona vana Comrade Beans. Na Comrade Kangembeu ivavo. Nana Beans akakarora muningino wangu futi. Nevamwe wana Pedzisai. Wana taukanganwa mazita. Asi imimi mataura chokwadi kuti maichika nezibhodhi raComrade Kangembeu riri mukatadze kuritya kana nana kurema kwakaita munhu iyoyo. Wairema zvichokwadi aisaimbofungwa kuti ndingambogara wairema. Asanga ari munhu akadini akasununguka, angasikadi zvisina basa, angasikadi zvakandikira kuti zvazokurwa irwe zvokuti vanhu vaurayani vanga vasikanyuwo zvida. Chavo chati chokuda kurwa hondo kuziva kuti munhu yakamira akadai, mutengesi here yakamira akadai, zvimwe chitononodzirawo futi vamwe. Ngokuti vanhu vaitengesana. Vaitengesana. Handiti. Saka ndobva vauya zvikanzi tibikirei. Wakati wachinge wauya kutuma vanhu vafanika wakomanda kuti makomuredzi auya ari pakati kwatitoda chikafu. Votsvaga chikafu chiya towabikira. Wabikira. Ko masoja ekwaSmith
aimbouyawo here achitaura nemi mumavillages? Kuzwa kuti masoja ari kwakati, muona masoja ari kwati taitiza. Taitiza towanda. Saka hapana pamakatombo sangana nawo? Mwari akandiponesa ipapo. Ndakamboti regai ndimboenda kwatiti wangu ndimboenda ikoko bva ndamboenda kuti ndifambe ndakusvika mumunda medu. Kwanda ndifambe ndada kusvika kwatiti kuti ndichidzika kwatiti. Kobva ndazwa mwoyo kuti dzoka kumba. Kobva ndadzoka kumba kwe. Ndikati apa parubwa gai ndikwire kwaNingekiru. Ndikwire kwaMagredisi. Bva ndakwira ikoko, ndichigara ikoko. Tozwa kuti masoja anzara apfuura nekumba kwenyu. Aenda akadai kwamutenda amangu. Wamwese wapera kutiza. Kobva ndaNingekira. Kwatazwa kuti makomuridzi ariko kumusoro uko. Vanhu kwabva vamhanya kwataura kuti makomuridzi ari kuno. Kwabva kumba makomuridzi kwabva ita disperse kubva atiza. Topita katanga kumuona musoja chaicheri. Taitoniswa. Tainyumwiswa kuti vari kwakati tatiswaone. Kwatazoti manje mazuva ihondo iyoyo. Kwabva pazoya hondo yevasikana nevakomana. Makomuridzi echisikana nevechikomana. Kwabva wauya musi wacho pabhesi pedu. Kwabva wagara wakaita 2 days here kuchiita netbase nekuswera waripo. Mvura kwabva yaida kunaya. Kwabva waNingekira kwabva watishedza. Vasikana vaindoitishedza. Saka waiona vasikana vanenge vakati ngwarire kuti waone kutuma. Kuti ndikuda zvakati, ndikuda zvakati. Ungagona here kunditengera mutaundi? Ndipe zvinhu ndinogona. Tipei vanhu vanenge vari pangu vati wande. Vamwe vasikana vechipuwa zvake kuti vaende kotenga. Kwabva taenda kotenga zvinhu zvezviya kutaundi kwamutare. Kuti Parowa isu vanhu vakamuchiziya. Parowa ndopa taikwirira Parowa. Tobva tasvika muzi munya tobva tatopinda mutaundi. Kwatasvika kutaundi kuya. Kwabva ndatenga zvinhu zvindataurwa neNingekere nemakomuredzi. Ndakataurwa kufanira uchiri kuchechedza komuredzi akanditaurira. Ainzi Catherine Garani wako. Hanzi akafa. Catherine Wachee. Ndakanga andituma achibva ataura mwasikana. Muda chi. Echizvinyora pasi. Tipe bhabhuro aende kotenga. Saka akafa Kwabva naenda kotenga. Kwabva tauya. Saka takazosangana nomwasikana from mwana Chimbwido. Patasangana Parowa manje kuti cross kuenda muGandai. Toyambuke Rwizi. Tiende muGandai. Saka mvura kwabva yanaya. Musi wacho mvura yakanaya. Zvokunaya zviya yakanaya. Tine zvinhu zviya. Tikuonekwa Mine pasuri. Haikonotaura nemasoja tinoita sei. Kwabva tamira. Mvura kubva yapera. Kwanokati atiyambukei. Kubva tada kuyambuka. Bva wakashinga waiyambuka. Toyambuka pane munhu aibata anga ane muti anga ari kumhiri. Umwe isusu tiri kumhiri uku. Saka idai somuti so. Kubata muti. Wofamba chini. Uchiteedza muti iwowo. Zvakaramba. Kubva tabata muti wobva aNingekera. Kwabva ndapinda. Kwabva ndakufamba mumvura muya. Ndokufamba. Ndione yakuwanda. Ndikati kana nandichadi. Ndakudzoka. Bva ndadzoka ndayambuka bva ndadzoka. Wamwe wakayambuka wamwe wakadini wamwe wakasara. Saka sara tiri washoma. Bva tayambuka wamwe waenda. Saka taiwe tozotera zvodi yanyasodzikira. Kwabva tasvika pamashopu. Kwabva tagara Parowa ipapo. Bva tambomira. Wakati kuma6 kana kuma5 eshopu inenge yadzikira. Kwabva tazodzika futi dzasi kuti mamurowa machemomo kupedzisira kunge pa15 kana pa18 here. Panenge pa15 kana pa16 petakazoyambuka napo. Papichita ipapo. Kwabva tayambuka. Kwabva tafamba. Kwabva takuchifamba tikati kutoyana kunogona tosvika kwemba kwetu kuda kuenda. Tauya nekure. Mwari ngatibatsire tiyambuke. Kubva takufamba. Tichifamba. Kwatasvika mumisha manje tasvika manje mumusha.
tikati hondo itika kunoku kabva kwaitika hondo musi wacho hondo itika kunoku yaitikira kubhesi kwederi kanza vamwe wakati akubhesi kwenyu kwakanaka izvo vari kunyepa wanyanyosiziva kuti yaitikira papi kwabva tafamba pandatora naBeatrice as Beatrice zvikwayo ndoenda ndinaye kwedu ikuku takaenda kotenga zvinhu naye iye ndiyo ndakazofamba naye kwabva tasvika murodhi momwe yekuti tiende kumba kwedu tiri kufamba tasvika panonzi paGwama kubva tapfuura tafamba kubva taona nyoka ngekiri munzira tiri kufamba iyoyo nyoka huru ngemakwa meti unzi makure ine musoro mukuru so kubva yasimudza chimusoro yakatitarisa kati nyoka iyo kubva tangotsokera dai kubva tambomira iyo kwabva yaramba ichifamba kubva yaramba ichifamba isusu kwabva ndaramba tichifamba kubva tati fambe tiri 2 fambe tasvika pasvakaitikira aiwe towana chinhu agurwa musana aguka ichichi chakangoti buu pasi chimwe chakati buku chimwe chakati kapitakura mabhegi chimwe chibhegi kumusana uku maiwe bvudzi ramire zveshuwa bvudzi rinomire ndandisingazvizivi kuti bvudzi rinomira bvudzi rinomira nekutya tikati maiwe ipapo mwari akatitungamira ipapo mwari aitida zvechikwadi dai takaonekwa nemasoja tiri ipapo tichipfuura pane zvinhu paitika pafa vamwe vavo taipfurwa saka iyo mwari akatiyambura ipapo kwabva tayambuka kwabva tasvika pamusha pamwe pamusha hapana vanhu pamwe pamusha hapana vanhu pamwe pamusha hapana vanhu kwabva tazoona vanhu pedu wakaita zvokungomira ungotarisa kudai pangotoona wakangotanga uchema ukati muri kubveipi mafamba sei tikati tapfuura ipi zvakaitikira taona masoja akafa zvike masoja anzi akwira ikukuku tikati maiwa tinomboona kototiza ipapa padhuze ngoti atiri padhuze nepabhesi kubva tatiza vanhu ipamusha ipapo bva tatiza kubva taenda kuva kusina masoja kure bva tachienda kuchogara ikoko ndobva itika zvayo masoja aya kwabva awo uye bva watora munhu wanhu wavo wakanga wanhengekera wapfuura watora masoja aya tasara manje takuchifunga manje toita sei wakatora wese vamwe wakapera kutiza vamwe vasikana wakatiza nevakomana vacho makomrades wakapera kutiza masoja ndo akanga asara ichitora vamwe vavo hondo yashate kubva tarara zvedu bva zvapera kubva tazofuma makuseni kubva tazonhengekera kubva makomrades munoti vanhu waziva here munoziva here pakaitika hondo ipapo wakazonhengekera wakasara hawanozviziva waiwanda wana maziva oright ndwanani muchifunga ivapa ndinoza pamakatanga kuona makomrades echidzimai akabata pfuti makanzwa sei muri vasikana takanzwa kushinga kuzvida kati comrade uyu comrade vasikana atakawana wakawanda wakashinga vasikana ivo vanga wakashinga vasikana ivo takawaona uchibvunzwa kuti magara sei tikati aiwa tagara zvinhu zvakanaka zvikati tikuda zvinhu kutonda ndoonya kuti tumasikana vaya asi mamuna here kuvati inisuwo toda kuitawo zvamakaita kuenda kuenda isusu zvakazofungwa papaya ivava kwabva tanzi kuwawa ungadi kuenda here handiti tati garei kwabva tirongedza tendi nevamwe vamukangwarongedza mwakarongedza mungarongedza handiti chakatanga kuti handei ndipo kwamakachengeta here vadya poison hawangasati wangasati kwakuchiri kure ikoko kwabva kwakati endei kwabva vakomana kwabva wakutitora
comrades yokwabva kudaidza manjewani wainzi comrade ani padefense kumbati ari kukaseko ari kwamakonu akanga aripo ipapo nzaniko handemberi ndakumukanganwa mamumukanganwa zvakanzi handi vamana kungedza mabhegi ndakumukanganwa asi rinozouya pamberi apo kwabva taregera kwabva watora vanhu kwabva wati wesara iwe mwese wakatorwa zvakanyesonaka wese vazhinji wakatorwa sikana wakatorwa wakaenda ini ndikadzisara neyei manje mukanganwa zita rake mukati koenda zvikanzi asasara tichazokutora kwabva ndatoningekera kwabva ndasara umwe kwabva waenda inibva ndasiyiwa kufunga kwechikonzero chawakanzi Barbara Sara ndichi handizizi makati kana kutovhunza comrade kuti muri kundisire saka comrade kange havana kuzodzoka ere vachiti kweyo taifanira kunge ndakati handewani kose usina kuzoenda mati akakuramba kukutora izita ndiani mairedza yepimairedza zvakanzi Barbara wasikuenda wasikuenda Sara mukati kwecomrade waizobvunzisa zvakanyanya kuwanda waityisa waityisa mbati ndisare zvikazati zokutora mwa mazuva kwabva ndasara zvangu vatota straight kumhanya kudzoka kuti kumba saka aya madzimai macomrades echidzimai akabva azoenda wamwe wakabva waenda ndakanzi Sara aya madzimai echicomrade akambokutumai ayo wakabva waenda wakaenda havana kuzodzoka havana kuzodzoka pakangoitika hondo yavo kwabva watenda asi zvinhu zvavo vanga vapiwa zvinhu zvawanga ndakasvika nazvo zvishomo ndakasvika nazvo asi zvizhinji zvakanga zvapera ngo kwakasekunu kwakazoitika hondo handiti pane rimwe hondo yakazoitika pamberi papo hondo yakazoitika pamberi yamunoti munogona kunge makapindawo mucrossfire hapana kuzoita handina kuzopinda imomo iyo ndoindakaitika chiti chedu chacho chirongobikira chete handiti handi pakazodya comrade Kange Mbeu zvakafamba sei waingotiona kati chingoya kunight base kubase kumaskati manheru uchingotiona tichingofamba saka pane pawakazokuwara manje pawakakuwara muhondo wakakuwara kwediko kusaidi kwediko kuku kwabva watuma shamwari wakomana wangwani wakati wabadhevha wangu wakuwaraka kwabva wachengetwa nemacomrades 2 saka waichengetwa pamageza pamusha supa ichengetwa iwe waigara zvavo musango asi waichengetwa waibikirwa nevanhu vari pamageza padhuze pawanga wari isu kwedu kwakuri kure saka kwabva peta takagara pachepa nje pawanga wari pachepapo waichengetwa zvendataura zvoti waichengetwa newanga wari pasaidi nawo saka ndakazoenda nemunin'ina wangu namba 3 kubva taenda kuwaona kubva tawaona kubva tachingamidza zvanyatsonaka hawe chinyatsofara zvokufara zvezveiwo chifara kuti mufunga wemwana akundira zvichikwada kuda kuti ndimurore ukafara peta kuwaona zvitosirisa wanga wabva poison wanga wapuwa poison ipapo kwabva wanhingikira kwabva wanga wapuwa poison saka isu takawachengeta naye riza munin'ina wangu wedu atiri 2 kwabva tiwaona kubva tagara kubva tapedza kubva tazoenda hedu kumba kubva tadzoka kumba iwo bva wasara wakazovoti gare futi papo paichengetwa pairapiwa pacho kwabva anyora futi katsamba anyora tsamba upo mujibhere mujibhoyo wechitipa toenda kuwaona katsamba kanyorwa nzichi kekuti yamutono makadini yatondo saka zvaitamba kuti ndiende ndaenda nemunin'ina wangu tichidzoka vakazopora ndokuenda
Hai basa naMwari. Saka vakazodzoka rini? Comrade, vaenda vapora kanva vaenda. Vaenda. Vakazodzoka here futi nguva yehondo? Nguva yehondo wakabva waenda. Wabva waenda. Handiti? Makazoonana rini hondo yapera? Hondo yazopera wakudze pasi. Wakudze pasi ikoko. Kwabva wanyora futi tsamba. Kwabva ndaverenga. Vandatora mai. Tsamba yakanzi chii? Kuti nguva yauzondiona here kudze pasi uye kudze pasi tinyasorangana zvokuroorana. Zvaanani zvakufambika. Kwabva ndaenda nemunina wangu vataenda kudze pasi kwachekoko. Munina wangu akarohwa futi naComrade ainzi Bhinzi. Wakafa iye munina wangu naComrade wache naBhinzi wache yakafa. Vana vacho ndaigara navo. Ngochi mwana wacho atori papa. Musoja muani. Musikana atori mumubombo wakayozondiona nezuro. Kwabva tanhingikira. Mabva maenda nemunina wenyu? Mabva maenda nemunina wenyu? Ndaenda nemunina wangu. Kwabva ndaenda nemunina wangu bva tagara kudze pasi ikoko. Kwabva ndaona amai wawa wauyawo ikoko nemukadzi wemukoma wacho. Mukoma wacho wakaenda kutoona kuhondo vanotedzana naye kuti akashayika zvake. Auyawo tagara paipai ndokumazuva akati ngemazuva mairi kana matatu neti namai wacho namaitendai muroora wacho nenini manje nemunina wangu yedu tagara papati pane musho itaigara. Vatagara ipapo bva tadzodzoka manje zvakanaka. Bvashasha yazotera. Saka ndaunza kuti imimi naComrade ava zvakafamba sei kuti muzotaura nyaya dzerudo muhondo? Dhuzi waindionawo sokuti musikana wayo akangondido uyu funga ndingaroora manje ndaitya manje. Ndikati maComrade anourora ndakazwa kuti havarori. Futi mururwa hondo munogara musango munguda vasikana wekuita sei. Mudoko wadini vasikana kansikana hondo ichapera ngoti hondo haiperi inopera. Ndozvawakaita. Wangu akanyarara wangu ari raiti. Takazoona kutaura kwavo tazotorana manje. Wakazo taenda kuChiredzi kuipovhara ndiko takasvika. Vasangana kumusha munhu asvika kamusha wakasununguka ukati yo ndikati yona imindikire iri zaruzvonera zvekuti tanhingikiri Comrade vanduzvo vanoita ne wari kufara kakuti tauya mungozi yakare kwainangidza. Wari kufara zvavo zvakanaka. Saka Comrade Bhinzi ndozvavakaitawo kune munina wenyu? Akaroora futi munina wangu. Ndobva kuvimbisana kuti tinozoonana. Akaroorwa kwaRusapi kwaRushararo. Handiti? Saka ivo vakasanganawo sei hondo yapera naComrade Bhinzi? Wakazosangana hondo yapera akabva aramba chikoro. Munina wenyu? Vadzoka Comrade? Akuda Comrade. Akabva aramba chikoro kubva anga form 2. Kubva aramba chikoro kubva aroorwa naComrade. Vakatouya ndiani akateera mumwe apo? Murume ndiye akateera. Iye Bhinzi ndiye akateera mumwe. Kwazimunya? Akasvikawo sei musi iwoyo pamusha? Akasvika hake zvakanaka. Vanhu vakanga uchiremekedza kamaComrades. Akanyazovatora zvakanaka wakaenda. Nateto akasvika nehanzvadzi yacho. Bhinzi wache akasvika nehanzvadzi yake. Akavatora wakaenda nawo kwaShararo. Kuti kanzi ndateera munhu wangu. Ana baba wakati Saka makazoona kutaura kwaComrade kange manje vakumusha kuChiredzi. Kuti munhu anotaurisa munhu aite. Handitika. Asi kutya kwekwe kwanga kwakapera manje kwamaiziya maganda. Zvaanani. Asi waingoti Comrade wakauma. Asi kwa munhu kwai asi. Handitika. Aiwa. Saka tingati pamunoti mimi ndinogona kunge ndakarasikirwa neupenyu hwangu kana ndakafa muhondo ndepapi?
pendakasangana nenyoka ipapo pendakasangana nenyoka ipapo ipe ndichisvika pakaitika hondo yemasoja ipapo ndingadai ndakafa ipapo, ndingadai takafa tiriona Beatrice ari kwamutaruhu atokura hake. Saka imo muvillage menyu pane rana mujibha kana nachimbwido vakatotsakatika panguva yehondo kufa nekuda kwemabattles aitika muarea menyu? Wariko wakawanda. Anditi Newsbeat TV. pane here pamungade kuti ga muwedzere paprogram apo? Hongu paripo nenyaya yekuti patakatanga kupinda muchindwi inowazimunya detachment takatanga kurova ndege tiri muna Mpudzi. Ndege ichida kuenda kuGreen River pane pawakanganwa ipapo pakuti yakadarika nepamusha pavo ndokubva yatadza kukwira ndokubva yandorovera pai mugomo rerowa ichiroera mugomo rerowa ndopaigara munin'a wacho Hana kana kuti Mavis kutanga. Mai vaipapo vakabva vadini vakabva vamhanya kumashopu ndokubva vandotenga mazowe ndokutora murungu uya ndokumuisa mubhara ndokuenda nawo ndopamwe pavanga vakangano ndokudhwana nevarungu vachibva parowa svikai ndimi munobikira magandanga arova ndege yedu murungu uri kuenda nawo kupi ndokubva vabatwa mai ndokurohwa ndobva vati aiwa mungangoti vanogara kutangwena ukoko handi ikoko kwavanogara chete nemufamu machinhema ndomavanogara ane filling station iri parowa ndobva vatora murungu uya already taatakateya chimbambaira muploti yamuradzikwa chimbambaira chandopa chakadhuka iye Chinhema ndopaakafira ipapapo baba Anita naJulius Chinhema ndopamwe pavanga vakanganwa nokutizve Mandiringa aendirapa aivabvumira kuti vanofanira kunge vachisvika nemvura nguwai nechikafu nguwai. Munhu akaita mild stroke zvokuti akukanganwa zvimwe zvinhu zvakaitika nguva yacho nokuti kanguvawo kati rebei Happy Mairedza na anga Kenwo manje na Stephen Chocha kana kuti Augustine Chihuri ndo akavasarudza vakati uyu havaendi taona kuti muri kudanana naComrade Kangai Mbeu munhu wako mucharoorana kana nyika yadini yatorwa baba areje vanova Beans Karungonda vakaona mainini vangu vauya kudzipasi ivo vanga vari mbase 2 istatiri mbase 3 ndobva vakabva vangoti bamguru ndikati bamguru hwepa zvikati ndini nichatoroora munina wamidhemu wenyu ikati andiwe zviri right ndo zvimwe zvavanenge vaita kuti saka imi mishoko makarisvitsa sei kuna Chimbwido muri nguva yehondo apa matombokanganwa zvepfuti zvenyu mavakuita zvelava makarisvitsa sei shoko kuna Chimbwido? Ndinokuda kana hondo yapera ndaifunga kuti ndikakuroora ungaita zvakanaka yakabva pinda kuti aiwa Comrade kana kuti akangoti hongu ndokuda nokutya kana kuti akangoti hongu ndokuda kuti zvimubve amen but ndakaona time yapera pandakabva kuYugoslavia for further military training ndichimudana achiuya ndichiti ko nyaya yedu iya zvikai aiwa nyaya iyayo pamberi nayo ndikati chiuya hondo yapera taakuenda kudzipasi assembly point kubhoyera ndopavakauya lucky enough mai vangu vanga vauya tata vanyorera tsamba kuti kana muchiuya muAP munotaura kuti mwana wangu anonzi Kangai Mbeu kuri Makwaramba kana kuti Comrade Kingo ari mubase 3 ndobva vaperekedzwa naMhangarai anova mumwe akandichengeta Chaka the Professor anova mumwe aindichengeta nguva yandairapiwa ndopa vakati aiwa munhu ndakaopareta naye ndokubva vauya nawo mai angu achisvika ndikati mai munhu ndo andafunga kuti ndirooro ndokutuma mumwe mudhara ndokundotenga hembe ndikati ndo muromo wangu wekutaura ndichati ndouya naye kumusha ndokuroorana kwandakaita naBarbara Mutanga handitika pane pamakarohwa
naComrade Simbi. Makazomboonana here kuArmy kuhondo yapera? Hatina kana mbobvira tamboonana. Ndongonzwa kuti mepera. Aku nepera. Iko zvezvo anofanira kunge ari PEMSEC. Ari PEMSEC. Woku defense. But anga achimbwa ku state security. Hatina mboonana. Ndaifira manyaya yana yemakomrade andaona mubocha vachimona chimonera. Ndikati hamungamoni chimonera imwe muri muhondo. Makangani were nzvimbo nemamiriro ayo. Terrain and terrain features. Kana usingagoni kufamba unoshandisa means kuti ufambe. Ndo pandakatora mota yababa apfungwa musi wacho. Ndokundotora fodya pachisepe. Ndokusvika ndikuwapa. Ndo zvakaita kuti ndirohwe manje. Kuti wadhiraivhire chimota mufurandi munomu. Varungu vakuto watova nechokwadi chekuti rodi haina chimbamba here. Wauya kotidendera hondo enda kwako kujinduku. Haikona muno mubocha. Ya ndakarohwa. Saka kubva ipapo even mako ama munazosangana muti kwewewe. Kubva ipapa kana mu-AP hatina mboonana. Up to now. Up to now hatina mboonana. Kana iye anifuta ari kufunga kuti ndichiri mupenyu. Munhu anotoziva kuti ndiri mupenyu ndiComrade Augustine Mere kana kuti retired Lieutenant Colonel Mapungwani vaakurima vari kuchipembere along Mutare Road. Pane pamwe pandoda kuti mumboti zvakuti vanhu kana vachiona program vanobuda questions twakawanda panyaya yaNyati. Nyati yakati kamuriko makaita zvekunzwa chii chakaitika pana Nyati? Maningi amadhika kwaNyati nokuti tatakasiyana masectors but province iri one. Vana Nyati vanga vari Mutangwena. Ina ndiri muno Mutapa. Ende leta tine maovhaovha. Leta kataura vanhu vanga vari kuchimoyo kuti vanga vari kunyatsonya kuti wewe evoko. Zvakaitika inini ndiri muGandai. Baseline Kilimanjaro. Tikatoshifta kuenda kumugagawo kune pamwe futi kwakune mapako. Tikatoona kuti yatova hondo ndokunzwa kuti Nyadzonya yatakwa. And if not mistaken, Nyadzonya yakatakwa musi wa8 August. Ndoti mabhisi angaungana achiita kamemorial kekufomwa kweZANU. Ichiri kunzi ZANU noti ZANU PF. Kana iye Nyata panakabva kutraining ndatova musete nei taimbotoda kana kumbotondomuponda but takanyimwa mota naKenol Kumalo kuti tiende tindomuona kwaangari nokuti zvakaita angari kupa mwaida unomupondera angari kuGoromonzi kujere rekuGoromonzi ndokwaangari nekuti akabatwa pamafulati epambari apa achigadzirisa motikari yake Nyati Morris Nyati. Morris Nyati. Saka akazobuda here kuGoromonzi. Chii chakaitika Nyati? Akaperera papi upenyu hwake? Ndofunga chakabva changoita chimukuyi ikoko. Ani futi i-write off. I-write off. Handitika. Aya, tinotenda. Asi ka vanhu vayanditi Comrade vari kuti hai dzimwe nyaya hazviti ndikuudze. Chichi. Ndakati mira ndichavabvunza kuti koseko musuda kuudza mhuri yeZimbabwe dzimwe nyaya idzi. Like GP. Ameno ndimakatara vega makati hai. Bani pane mission yamakatungwa naTongogara. Ya. Zvimwe hazvitaurwi. Ndokuti pane zvakaitika kuLeopard Rock kuvhumba. Ndofunga ndo zvakandiita kuti ndiende kuout here. Ndobva tandorovana nevarungu ipapo. Pakafa vana vevarungu vakawanda. Saka pakadonha bullet rema AK-47. Ndobva futi padonha cape yechipuruvheya. Now vana Tongogara pawakaenda kuLancaster zvanga zvakudetsana kuti ndimi makauraya varungu zvikai no hatiurayi varungu. Iwo ndoonotowa nemasikuzi apa anopfeka uniform iyi nemabara anenge okwangwa mapuruvheya ekwako maselect scout handi vangu orientation vakaiguta havana nguva yakadaro iyo. Handitika. Aya ndatenda Comrade Kangi. Mavanzwa vachizadzikisa panga pasara
sekutaura kwandaita kana kuti sekutaura kwatinogara tichiita kana mine shuviro yokupinda pane pachirongwa musiyo nhoroondo kuhamba neshamwari pamwe nemhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinoshuvira kuti tigare pasi tisangane nemi. Sezvamaona nhasi takubatanidzai gamba rehondo resununguko Freedom Fighter Comrade Kange Mbeu Kurima Kwaramba pamwe nemudzimai wavo Chimbwido Barbara. Kwatiri kufamba tiri kuona zvakare kuti macomrades anogona kunge akazororana, comrade wechidzimai newechirume, uye zvakare macomrades vakadzokera kunotora vana Chimbwido vavo. Chasara iye zvino izvi ndechekuti timbonzwawo Mujibha akazororana nacomrade vake vakanga vakabata pfuti. Kana muriko tibate tiuye ikoko tinzwe kuti akatanga mumwe ndiani, ndiMujibha here akasvika pana comrade vange vakabata pfuti, kana kuti comrade vechidzimai vanga vakabata pfuti ndo vakati kuna Mujibha iwe inini ndakuda. Tiri kuno kuzengeza 3 pazara nhasi. On behalf of our technical crew, for now it's bye-bye. Keep watching the program, The Forgotten Veterans.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya mhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya mhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimhanya mhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.